zvinotendwa mwana wamwe vanhu vasikana mai vakabereka. Anje muimba man. Tanya kufarisa sho. Ita. Ah no, we are Zoji. When are Zoji? Ayo mimba, ayo mira. Mata de yoko, that's my. Ay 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 mata de yoko, that's my.
studio. Windowframe for the people. Unazo day. We have a face ya sekuru atawo jinsi. Mo wa say sekuru. Maita zvakanaka siri window open Windowframe. Windowframe. Nema doorframes. Doorframes. Everything. Yes. Maita zvakanaka. Amen. That's good. Taurei madha chimbonzwa. Ainda fara. Nasi mamchisvetuka. Mafara. Oh iye mafara. Iyo mafara. Oh iye Aiwa aenda fara zvingaiti enda handizivi ndingatenda Mwari sei asi ndingozvipa kuna iye musiki zvese zvandaitigwa aiwa ndikufara ndikufara zingamboiti kuti Mwari aiwa Mwari vane nyasha ende ndinoti sishero rambai makadaro Mwari vakuwedzerei makore kurava nenguva tiri papo uyai kuno imi Fabio ndikane vanhu mabhidha nemagara kuti uyai pano mona zvamakaita apa neniwo ndakazviziva kuti vanhu vachavhunza kuti ndozvizvi kufamba nini pekutanga sadahwisisa ndakati ko vanhu vagozosiya mavende aya ndei hamozviona vakatsanangura kuti ndee doorframe ini ndoda kuona doorframe ichabuda sei nekuti imi vanhu vasati ambogona pamavhidhiyo vedu muchivaka tobvapo touya apa pamunoona rikaiti ndeuku kuri clear uku uyai kunoku apapa pana apa zvamuona izvi ndichiedita mavhidhiyo kuizvi zvitina uya padhuze dhuze unyatso kuona vanhu vazhinji vakati mabhidha ekuziva basa ravo chii chikuitika apa indokuti nhai Mwari wei aya madziro here chii chikuitika hamozviona inini semunhu uri pagiraundi ndakaziva kuti panoda kupinda Windowframe asi reason yavaisira zvitina chiuyai padhuze mutsanangure nekuti vanhu vazhinji vari kufunga kuti muri kuziva zvamuri kuita kati hamusi. Aiwa sisishero muchiona takaita izvizvi nekufamba kwatiri kuita ndofunga takashayiwa masapoti edu emapuranga akakwana kuti tikwanise kudii kugama lintu redu zvakanaka kuti rifambe ridarike kupi musoro ndobva tangoona kuti zvingaita kuti tikwanise kusiya space yenhangiri tikwanise kuvaka kuendera mberi kumusoro mawindo asati auya ndezvipi ndobva tati ndega tirongerere zvidhina toisa lintu redu tovaka edu pamusoro izvi zvese izvi zvinobva and then muchaona kana takufita window muchangoona zvangobuda zvachi smart nekuti vanhu vaita concerned taisai kumusoro kwacho kokoko ndokwazondovakwa kumusoro ndovasa kuti kwakuchijega inini ndatirega va explain nekuti imimi first time yenyu kuonekwa mumavhidhiyo saka vanhu vanozowisa kuti ko chii chikuitika ini asi ndiri paground handichiziva kuti chii chiri kuitika izvi zvitina zvose hamuna semende uya padhuze uona hamuna kana dhaka mukati umu saka nhau iripo ndeyekuti zvavataura lintu ravo rakabvapo rikandobuda uko saka kuti vasapote mawindow nekuti ipapo tasati tatanga kukambenera mawindowframe nemadoorframe zvazoita kuti ivo vatsvake solution basa kusera mangwana tichibvisa izvi kuitira kuti takuona muono wedu nekuti vamwe vanhu vazivisi zvakafanana neapa papapa kureva kuti wai makasiya mazino aya muchidaiwo so makasiyirei nekuti vanhu havazvina vana kuzvijaira saka chiexplain aya mazino aya takamasiyira kuti kana toisa doorframe redu ribate nekuti kazhinji kachona madoorframe atinoisa pakati tsepete anowanza kudonhera mukati saka takaitira kuti tikasiya kaoverlap kari nani doorframe redu richabakwavo futi nezvitina and then mawashers edu achakwanisa kupinda pai muzvitina zvinopa kuti kana uchivhura nekuvhara doorframe redu risazosheke uye zvisazowire pai mukati imwe blanda yandaita handida kuziva madoorframe aya kuti rovhurira kupi nekuvhurira kupi kutozvifunga izvozvi ndikutozvifunga izvozvi kura ndogona kunge ndava nemarong doorframe
Mungatotsvaga solution naro tigodii tazvifunga izvozvi kuzvombi eva kuti kudii iri riri kuda kuvhurikira uku richivharira zviri iri richivhurira iri riri right saka iri rinovharira kupi iri riri kuvhurira saka rizoiti irora wina kicheni yacho iripi hausi kutombozwa zvikuitika ndo iri rinofana kuti kavhurwa mukova wedu unonobuda uku saka iri rikureva kuti riri kuvhurira kudivi ripi iri riri kuvhurira uku kuitira side rechileft saka ndoda doorframe rinovhurira kuside reright iro rovhurira kupi iroyo anongori mamwe chete semaleft ndakangana kuvhunza ndafana kuvhunza ndozvifunga izvozvi mawindowframe haana problem handiti roda kuchinjwa avarambi vanochinja rinezisiti ndongondorichinjisa saka right chimboisai pasi saka ndati pave clear nekuti zvasitasi kuti hazvina order zviri kuitika panapa kufamba saka apa naapa sei mafunga kutanga plastering isati arufu taona kuti hatingakwanisi kumira tichimirira rufu taona kuti tikwanise kubata nguva yedu zviri nani titange kutoplasta takamirirawo rufu yedu and then roofing yazovepo topedza mafinishing anenge akuda kuitiwa zvobva zvadii ozovharavhara saka ini mubvunzo wangu magaba ese ari kusara zvitina zvikunzi vanhu muri kuziva zvamuri kuita here izvo zvirapo saka munhu ndo zvamamuti muzobvisa after 3 days aiwa izvitobvisa izvi saka hazviaffecti here paplastering hazvina zvazvinoaffecta ko pamuchazvibvisa muchazogadzirisa muchikwenenzvera makona hapana kana zvazvino kazhinji kacho vanhu vanoti don't judge a book by its calf saka right now I think tiri kujaja calf asi tapinda mukati sevanhu vanyowani vekuno kugoku saka imi vanhu kugoku mukatita zvisizvo tobva taziva kuti goku hamuna mabhirida nekuti takakupuhwai aiwa hapana kana problem muchinzi makapenga saka imimi mukureva kuti zvikangoresvika toziva kuti vachangamiri vakati parong people nekuti apa paindaneti vanenge vachibvunza kuti do you know what you are doing muri kuziva zvamuri kuita here kana kuti kwete right saka plastering yedu tiri kuona kuti iri kufamba zvinenge zviri saka wai matanga kuplasta musati matanga kuita zvegrafio tangoona kuti plastering ndo chinhu chekungangoti grafio ndo zvinhu mafinishing atinenge takurova mafloors edu achitobuda kawanda maybe vanhu vari kuconfusika nezvamuri kuita nawo yekuti maunganidzira taita zvinhu pano akasiyana maunganidzira taicha kare pathis stage inoyi yatiri project ineyi tatanga taunganidza cement ikakwana tapedza ndobva tadzokera kumawindowframe nemadoorframe asipo ndosaka maona zvitina zvichita kunge zvisina order zvisina chii but I think kuvapawo benefit of doubt kwakanaka tisati tajaja kuti munhu unogona kati agoni sezvo ava vanhu avatakapohana vachangamire saka vachangamire is also a builder meaning kuti if vachangamire is a builder he knows these guys kuti vanoshanda sei saka ndofunga ipapa pagati kuvapa mukana toona kuti muchatibudisa zvakaita sei zvakanaka asi dzimba dzakavakwa nawo ndakadziona pandakazoti vauye pano paproject dzimba dzavo dzese dzavakaita ndakadziona dzavava dzavakaita ndakadziona ndikati uyai ndozvakaitika vamwe vanogona saziva kumarani ese ari kuno kwese takafamba tikavheta tikaita the whole day tichivavheta tikati no these ones they can come vativakire mudhuri wedu saka ndoona kuti tigatipa clarify pezvitina zvikuita sekuti zviri kuturikidzwa kuita sezvirugu kuita sekuti malena aiwa handizvo hakusi kuvaka vaiitira kuti vaite vaita malintus mawindowframe aasipo basa rirambe richiinda mberi because isusu tine imwe project yatoda kuti titoinda saka hatingarambi takamirira kuti zvinhu zvavapo tongoramba takagara zvaizita kuti ivo vagare kudzimba dzavo but zvose zvichabviswa I think zvabviswa tichaona picture yakanaka aiwa zvakanakisa ndizvo saka kureva kuti mukapedza kuplasta motopinda mukati nekuzvi musati because apa sati akutanga kukamberera mazenga saka zvinoreva kuti pari zvino vanhu vamwari takutarisana nemapuranga toda mari apa mangani mapuranga tiri kuda 3 ndo andosizivawo mazenga edu takati 10 panoda 4 padoda mangani panoda 4 mapuranga wopadoda mapuranga 4 nemazenge mvura ikurasika nemazenge 10 saka toda mapuranga makamborufa pane mumwe munhu anga achindibvunzawo kuti wai muri kuda mapuranga ikononwa kuti hazvekurufa vashandisa simbi makambozviitawo
zvese tinoita zvesimbi saka simbi dzechidiwa dziri ngani? simbi dzinongodiwa dzakadaro 3-4 arekomenda kuti azviite kuti muite simbi ndati no let me go back nditange ndataura nemi kuti simbi munombodzishandisa here dzekurufa idzi? Tinodzishandisa bhozi hatanzi dzakatosimba kudarika mapuranga iyoyo chokwadi. Asi dzongoita maparapatikano nemamidhuri yese yese dzinoitwa chero midhuri yese yese. Saka imi panapa muri kurekomenda mapuranga here 4 kana kuti simbi 4 dzakareba dzachonda dziratidzwa? Simbi takuda simbi kana pachiwanikwa simbi ngapawanikwe simbi 4 nepuranga 1. Saka simbi idzi dzikasingareshi it's $10 iri 1 so that's $40 simbi. Asi manje zvipikiri zvinopinda ipapo zvakawanda sei? Andiradza mahanzi mahuku wati ayo adiwa akawanda mangani? Mahuku neusi 33 paroom. Saka mahuku uyu panodiwa tying wire mbiri mangani? Uita matying wire mangani? 4. Normally my tying wire ones $3. Saka 3 times 4 that's $12. Tobvapo tine mapuranga 4 1 ranga chinzi $11.50 ndavunza. Mazenge manje kune type yemazenge. Kuna akaita semapepa kune ari nani. Pandakambovhunza kwajuku kunonzi kuchiko kuku Embrace vaiti $12 riri nani. Konje rakaita serebepa riya mariziva rinoreva robharuka ndariona ini ndamboribata kudaireta sechipepa rinaonaka saka isu todare 12 sezvataita kuno kuti madoorframe edu tatunga ema12 mawindowframe ema12 saka tozoendawo pakati. Saka isu tikuda marata anoita $12 riri 1 tichida marata 10 saka 12 times 10 that's 120. Tobva ipapo toenda tongoti anonzi machima yabhera neusi anowanza $6 but asandavhunza zvodhipenda nenzvimbo ma$5 to $6 ndosisa tongoti about $12. Matying wire anowanza kuti ma$3 handizi kuti wakamakwitseni. Saka tedari 4 that's $12. Mapuranga ndamavhunza nhasi kwajweri kwanza nda $11.50 riri 1. Atongoita mamwe chete kesu same type. Saka teta kutositana achangamire kuti transport because ndo atotositana kuti atisengeri mapuranga nemazenge kuti vanhu vachangamire. Saka pane pakuda kuti vachangamire vacho tivapewo something so tikaita pasemende patransport. Saka teta kuti mapuranga yawanodiwa ari 4 $11.50 times 4 ndo stage yatakuenda izvozvizvi. Samwa tichita stage by stage. Roofing yedu ikanga yaungana todzokazve muzasi muno mumadhoo nemayoke but madhoo nemawindow pads tombosiya tombotanga kuti denga rivepo. Satuta 120 for Marata tongoti 11 tongoti 12 ngatiti randi of 12 times 4 inotibisa chi that's about 48 less than $48 twazvakuma $46-45 maybe do matanda toenda pama inonzi tying wire $12 toda zvipikiri ma 4 inch nemachini ekujoinisa mapuranga wani saka toda about 3 mapackets satuta zvokuti tongati 6 $12 $18 zvipikiri. Saka ndio patatasanapo kuna vanokwanisa kuti basi ratokumbirwa raJesu vatibatsire ndizvo. Amen. Tichita sezvinoita sekuita kwazviri kungoita. Baba vari vataura itinzwe moti kudii? Tiri kufara ndapafesi kutenda zvangu handiri kufara nezvaitika izvi kuti udai ndokutopera kwazvo. Ndiri kufara zvazvo sekuru uyai mutaurewo. Ndiri kutenda zvangu nezvaitika izvi zviri kuita izvi zviri kufamba basa redu zvakanaka. Muchavaitira chestepi kapa kutonda nyangwe ini ndafara chaizvo tapedza basa redu ratopera. Hatisati tapera zvakanaka asi tiri kufamba atopera pamazuva kwete pavhiki pamazuva. zvatonaka muri kuona matove emumba. Sure.
vakaisa mazengi Masamarian totenda muri kutibetsera chaizvo. Isu hatirabva tambomira pano mabhridha takatanga pasina kana chinhu but tikuita senge tiri kutora zvinhu patiri paground Masamarian. Rambai makadaro Masamarian. Tinotenda nezita raJesu. Amen. Chitaura madha. Haindiri kufara sinamboiti asi ndingoti Mwari nemaita kuti tichiwanawo mazengi erufiwewo zvese zvichiperawo tiwanewo mukugara makanaka. Muri kutoona mavemo? Handi kutoona ndavemo. Makatasa zuva richivira everyday. Richingovira. Mwari.